kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichiwera pasi mnin'ina bata I'm back kunge msana muri yeZimbabwe nasi mandijuma ndiri pachiki pane nyaya iri kuitika panapa datumbonesana advocate Nelson Chamisa is back vari kudzoka vari muma streets nasi vangomuka vakavhura hombe vanhu vakavarerwa saka kana uchingotosvika panapa uchiziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa show me the signal ita kuti ahoyi izve so mu comment section mangu ndisati ndaenda ndatiza because hey ndiri pahari umana ndazingoti gangoya zvimana fasta tingonesana so panapa nyaya vari kubudisa vari kutoita kuti trabablas in parliament. It's trabablas everywhere. Trabablas in the constitution. Trabablas in the rigging of elections. Trabablas in the ruling party. Trabablas in the economy. Trabablas in corruption and looting of national resources. Trabablas at home and in the diaspora. It's trabablas everywhere. It's chaos everywhere. Failure consumes even the author. When failure multiplies, even its author can't be spread. Chibani mu parliament yerevedu way. It's the state of nation. Hey, pakashata. Inyaya yekudzingwa kwamagetsi mu parliament ye. Saka nopari kunzi naye mawedu kana nemugadziri wechinhu chacho here zvanzi zvikunyadza. Ukaona zvakutaurona. But unozvati pese panongonzi na advocate Nelson Chamisa kana zvigananda zvitukuti funduka utanga unoti ari kuita sei cause ndozizari kunoona kwawanda even vakapiwa mari muma social media kuti vaende kunorwisana Chamisa vamwe vakatoenda kunoromba kunopuwa ruvuno kuti vangotanga kuti Chamisa pese pasingakwani but now atoya kutaura something kuti aiwa mazotinyadzisaka kuita nigirikini mu parliament iri mozoya mobadza matochi ndonyaya iri kutaurwa panapa but pane zvinhu zviri kubuda kubva kune maZimbabweans vamwe vanenge kuti zongoningirikini naka hey I'm telling you ami yacho ikatanga kusupporta nigirikini Chamisa vanhu vari kunigirikini azvikurumidza kungoperera papo because vanhu vari kutaura zvinhu zvakawanda. Right, we are good, but Nelson Chamisa, what is the way forward? Because we can't just say trabablas this, trabablas that, and not have a way forward. Because complaining without a way forward, tinozongoshika kuna 2030 kwacho zvakadaro. Ndo mashoko ari kubva kune mumwe munhu ari kubvunza. I understand akomana. Uri kuti comrade, you are not a solution. Have you noticed you always blame and not proffer solutions? Do you have any tangible achievement since your reign? Mashoko ari kubva kune rimwe but ndikuona vamwe vari kudedza kuti aiwa musatombombere kunetsa Chamisa mani chinhu chakaora kudhara ichi mani chamuri kuswera muchinhingirikina. Next time reduce the number of women in parliament. Ndaona Bridget na Kupe vachitamba 2030 Chamisa haana chekuita nema MP vari kuparliament. Amene kuti how many times ndinofanira kukuudza. In fact pakatotangwa zvinhu zviya Chamisa anga ari pa safe side but it's something chekuti vanhu munongoramba yenyu makuda kungoti pakangonzi paitwa chinhu makuti but iwo vanhu vako parliament ananhingi vako vazodai so paakangosiya paya dai vanhu vese vaya vanga vane chekuita kana kuti nekuteera kuti arigedza tinyatsoteera Chamisa vangadai vakatoresignawo but hakuna kana one akada kuzviisa musoro kuti regedzai nditeere Chamisa kwaaenda uku vakabva vangoti regedza titese tizvisiye zvakadaro regedza ti continue kunotrabablaswa kwacho but my reasons anga ari nevamwe vacho anga aine kamusoro mbijana aitaka kumeka sense but zvinhu zvacho zvanga zvingoradza kuva selfish. Chokwadi chingoripo ndechekuti vanhu vese vekuZimbabwe vakapinda mupolitics vakapinda kunotsvaga mabasa nzara chaiko job hunting kuZimbabwe mabasa anotonetsa saka munhu akatoona akutongoona kaposition kekuti anotomukira kuseni otogeza ukama musoro opfeka suti osunga tai akutowana pekutoenda zvatobatsira ndo nyaka itika saka vanhu vakainvesta mari because vamwe vatati taita tuma business twedu taita tuma diri twedu vamwe vata zvakawanda zvaitwa nevanhu saka takazotora tumari twotwo tikaenda kuno investor tikazoshingirira kuti tinge tamu parliament saka kuzongonzwa kuti tarikolewa taita sei atina kukwanisa kuda kuti ase kuzvitambira faster ndo mashoko anga aripo but pakabudikira vamwe vanhu vanga vari bitter before ava vanhu vese vatoita zvinhu the likes of Tendai was bitter kuti anga adyiwa na Rust Makam ku primary election zvakarwadza vanhu kuside kwavo vanoita citizen nomination yanga isiri primary election the way zvinoitwa kuZANU-PF the way zvaitwa kudhara kwa opposition yemanga makajaira ine maitiro yakaitwa in citizen nomination saka akazotanga kublame kuti Chamisa ndiye andibudisisa kabachini ichi saka azvina kumufadza manje
kubva ipapo manje ndosoka mukona kuti bita anazomboda kuyasumuka unosapota Chamisa anga ato against. He was the first person kubuda achitaura kuti aiwa munhu anga achapera ega. That was tendai biti for you. So izvezvi manje chinhu chacho chata kumwachuka. Ma MP ari kungwendo vakadai, uyu ari kungwendo vakadai, kwakutobudikirawo vamwe ma MP vakutosimbisa kuti uyu asvike ku 2030. The reason why vanhu vemuZimbabwe ko zvinezvi makukwira BP because kumashure kuma MP vaidzoka vachinorizina nema citizens, vaidzoka vachinotaura nemi kuti aiwa zviri kunoita bo tikuenda parliament tinomisa 2030 yacho. Hakuna zvinhu zvakadaro zvichaitika. Don't worry, tichange tiripo tichingosvika muparliament chete miremeno zvichaitika. Vanhu vandakaona vakapinda paparliament paipa neforce nepower vanhu vakaita sana Ostalos, Gift Siziba Ostalos na Amos Chibaya. Yes, vakataura kuti patapata toya kuparliament hatina kuya kumba kwemunhu hapasi padheni pemunhu panapa. Zvakaboha vanhu, zvakaboha ana Chabangu kusvika pakuti Chabangu akatadzakana kurara achinyora mazita so akasvika pakunokanganisa nemazita evamwe maspellings. Vamwe vakanzi right takunyora mazita uyai muchinotambira ma terms and conditions, uyai muchinobvumirana nema conditions aripo kana uchida kuramba uri mu parliament. Kuroti kune chigroup changa chatoudzana kare chikasimbisana kuti aiwa isu hatisi kubva ku parliament. Saka takatobvunzana nekuti mimi ko muri kuzvionawo sei ne team renyu rei papapa. Nawo ndosaka ku parliament kwako pisa uko. But vanhu iko zvino zvari kuda kutsaya kuchishingirira kuti patamana takakuisa mu parliament why muchitidaro. Ma citizens ndo akutonyengerera vanhu vari ku parliament. Ma citizens ndo akutonyengerera ma senator akaenda ku parliament. Ma citizens ndo akutonyengerera vese ana huenda nani cause ndo so far takunyazotaura zve politics zve power chazvo ndo vane chimuti because ndo vanhu vanokwanisa kunyazosumuka vachi-influence na parliament kuti pauda kuitwa constitution amendment vobva kuti hazviite. Chero izvozvo makatsamwa zvinenge ndo vanacho chimuti ndo mafambira zvinoita. Ma citizens mese amubvumidzwe kumacha makaenda ku parliament because munonzi aiwa chini chiri kuperera muparliament. Unless zvema referendum zvakada kuzonongirikina munenge matoita ekukinya yekuti pakada kunosainwa chimwe chibill chaida kusainwa chisina basa rese. Ruto akasumuka kati nina handina chekuita nechibill that is going to be the way forward. But pasina izvozvo zvekuti mashinga kuita zvakaitwa kukinya zvezvia nemayuth kukinya kuti vaiti vachikandirwa matigazi vaitotora vachimabhema. I don't think kuti pane chimwe plan chaitika. That's why tiri kuti ma MP ndo vakabata chimuti iko zvinezvi. But ndiri kuona vamwe vari kubuda vari kuresponda kune zvinhu zvataurwa naadvocate Nelson Chamisa vari kuti president how are you and please respond to this. What's your message to the people or hamuna plan? Okay hanzi munoti kudii kune vanhu vanoti hamuna plan. Vari kuti saka muchatowo kudii pane nyaya dzacho idzodzidzi. Our constitution right and lives are all under siege. Let us use their quarrel as an advantage to break through. ED is smelling his end. Chakutonedza manje chinhu chacho kuti chinge chichidaro cause nyaya imwe yakaitika ndakazobvunza inini cause ndaka-investigate nyaya kuti why Chamisa asina kubuda achisimbisa because kwakune ma-factional fights ariko ku ZANU-PF. Ikwamutare vakanotarisana vakanoita sei ukugeza achidedzera kuti vanhu ngatizarire ma-street vachinoenda kunopedzerana vari kwamutare. Ma-factional fights aya anga aripo. Ndakazobvunza kuti why vanhu ve-opposition vasina kuda kusumuka kusimbisa kana kubatsirana nevanhu the likes of ana Chamisa achitaura kuti right let's support zvekutaura na Geza. I was shocked. Ndanzwa respond yekuti chiwenga pane pakabuda achiti ndichatswanya ka triple C kunge ndati chakatake kupwanya. Saka ndo painzi chinokanganwa idemo kwete muti. Dai akazvinyarara ake pere kuda kuswera achida kuita zvinhu izvo. Saka vari kuti vanga vakuti iyeka anzi achinzwawo kurwadza kunoita kutswanyiwa kunge inda ndo mhinduro dzatakawana muma streets after zvinhu zvese zvaitika. Saka panenge pachingopisa vedwe asi panapa tiri kunzwa kuti aiwa it's trabulous everywhere. So that's the message iri kubva kuna advocate Nelson Chamisa kuti aiwa zvinhu zvese yakungova trabibli anzi imimiwo munotiwo kudii neutrabulous uri kungoitika iwowo. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa handinyanya kuda kutambisa nguva ngatiswere zvakanaka. Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamisika. Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazisha. Everybody say Kulian yeah. Information need brilliant yeah. Everybody say Kulian.